We're sibling. What's the best you can order? Saka nyaya iyo ndau yatiyo pano munda wambuya Chidau na sekuru Chidau nemunun'una wangu mukadzi wemunun'una munhu mumwe ndibaba munini. Saka zvakadaro takagara pamusha, zvatakagara pamusha nawana mbuya nasekuru wachipo, iye nemurume wake, ini nemurume wangu newana wedu. Takatora nguva yakareba. Zvadarozvo murume wangu wakapenjenwa, akauya paumba akagara. Saka izvo akagara, iye wakazopenjenwawo akagarawo paumba zvakanaka naka. Saka ngekufamba kwenguva tatiine munda isusu, munda wakarera wana wedu. Isu tichirerwa ndi munda wambuya Chidau nasekuru Chidau. Uyo ndakaroorwa ndichipinda imo ndichirima munda iwe nambuya. Iye haana kuzorima, tatakurima mumasengo takazotsveta. Asi ndairima ine nambuya Chidau. Zvadaro izvozvo izvo. Zvatatakurima mumayadhi mumamisha. Mbuya wakati inini munda handichaugoni, kusvika kune murume wako saChidau Sizani. Sekuru Chidau wakati zvakanaka. Ini ndinowana wangu wairi, wakomana wairi. Ngekuti mbuya wangu wakabara wana 6, wasikana 4, wakomana wairi. Inini ndini muteedzeri wacho, wakatanga musikana, wakutera mukomana. Murume wangu ini. Wachizoguma chechigumisirwa chemurume, chemukomana, murume wake. Zvadarozvo tagara. Akati inini handichaugoni pamunda ndimbuya, ngekuti atatomutsveta. Tikati baba wacho unoti zvakanaka kuti mwadaro inini mbuya Chidau. Munda ndakugurira wana wangu wangana wairi. Ndinoti wagurira ngepakati. Munda uri kure, uri kuri chinhambo chaicho. Munda wakagurwa. Zvikazi iwe baba wamababa Justin, tienda ugure munda uyu ngepakati. Unotaura kuti unonasa kumira zvakanaka. Masho unoda kumira kumabvazuva nemhuri yake nemusha wake. Iwewe uchamira kumadokera nemhuri yake, nemhuri yako iwewe nemusha wako. Ndisekuru Chidau wachipoese, inini murume wake uripo, ini wangu waripo. Mhuri yedu tabara tinayo, wangu wanga watowa kumabasa. Zvakanaka izvo. Wakatuma murume wangu, mwanakomana wake mukuru. Wakudzika. Zvikazi unoona kusa pakati pemunda, wakudzika. Wakwenda kugadzira gwara akakerera. Tagara, wauya wati baba ndapedza zvakanaka. Zvatagara zviya, mukomana wangu wouya. Wana wako wakaroorera pamwe. Matwinzi neuyu anga ari yarara. Unoti baba ndauya. Ndaida
ndoendawo pekupoti ndakuda kuwaka. Unoti zvakanaka ndazviswa. Kwakwira kuna baba wake na mai wachipo wandoripo. Unosvika akati mwana ndizvaataura. Kazi hazvinei ndawo bai. Mudzikise kumundo. Undakakupa. Dzikisa mwana ikoko. Akakwenda nemwana wake. Wakusvika kwakumpa huko. Mwana wakatora zvitina zvacho kutenga. Wako wakati mji yake. Wakugara ipopa. Wakapuwa baba wake gwara riripo. Unozviziva. Nekuwaka kwakaita mwana wanga aripo. Zvapera izvi. Tagara. Mukomana wangu mukuru wakauya. Dangira nguva isenza kutelefoni. Fesiboni yangu. Ese tindori papa panoti yafa wakazara wofona mumashure. Ndiutara wano kuti ndoripo tese takachechekera kuti ndizonyepa munozo tapedza moti yako ndi. Takachechetera. Mukomana wangu uya unoti baba ndauya. Ndikazini ndakuda kuwaka. Ai zvakanaka. Kwakukwira kuna pane kamudzikisi wakaribe ndiri padzasi. Iwo ari pamusoro. Zvikazi obva akwira kuna baba wake na mai wake. Mai ndauya ati wangu. Mwana ndizvari kutaura unoti zvakanaka. Baba unoti azvine endesa ikweyo kumunda kwako. Madokera. Andi makagura ungana kuti ihundi zvakanaka. Akwenda na baba wake. Wakusvika umugadzira stendi yake umira wakadai haifana kuuya kunoba unondoramba wedu ngeukwati. Mwana akasara kotema miti yake kugadzira stendi yake. Zvadaro mwana wakadzoka kubasa. Kwakusvika kwako kwari zvarwara zviya kwakuuya pakotomupepa uri kuzviziva topepa tese mwana wangu akufa. Uya ndichatori basi pastendi ndinowatapi neori pasi wano wakomana wairi musikana wani uyu wezvabva waharare uyu ngekurwara pabasa angatongadza maturuzi ake kuti awake unozviziva kuti kapepa tese musikana ndiye wakazwira kusha kwake wadangaribva kwanga akarowa akatouya akamushema futi mwana yedu saka tagara akatonaka nakagwara gore ratopera izvi uyu wafa mundaragura uyu murume izvaenda kubasa muroora wabva atera mwana wabva atera murume wabva aita gura rakadaro akugara chigumundo uyo uko ndiri unoti mai takagara naye chigumundo wakapinda pamudenda kufuta abale wana wake unasharona wake dangu mai ndodini uri ndochidini manje handisina mwana chikunoti mai ndodini ndinoda kuti mwana udai awana pekugara abanga achipana kwakuwa 16 yemwana wake zvopera izvi gadzugadzu zvakadaro akakandoita gura uyu wake unawo zvekudai kuruti kusunga pano kana gwara racho riripo munda wake unawo isi takasosiyana ndichazoti ndingairenga makore akadini kokuti zvatakarega yatova hunde yatova miti yakazvigarira kumunda kwake izvo zvadare zvemapafa ndinoti orai ndochidii vakuru vaisoti kwazi munda udiwa kuti mukangamapuwa nemunhu akabuda kokote mudini wasikana waroora waripiko waroora endai mumbondito mundibeire badza kumunda wamapa kumunda watakapuwa ani ndakapuwa wakapuwa murume wangu naka ndibaba wake na mai wachipo endai monditi kuti iye waziva kuti adini tatambira munda wasikana wakaenda achaza makarima makore mangani 150 amuchaziva akawandisa za 2000 atizvo zvimusakadaisa atizviba vaona 2000 kusvika 2023 ndopatazosiyana waripo mai mwana wangu achirika iko wakaomba tuungu waripo mai tiripo tese nemurume hapana kuti afa wana sekuru wachipo izvi haiwa tema zoya kwaitawo ati amai waitaura pane muchembero ndodini atorai
Mimi handichina mwana. Iye mwana wangu. Ndio mnamsiri na sasa. Tendo watori ile ustendi ya mapa. Umuisa ikupa. Parimeo. Aya. Uchizote mwana machi. Machika, machi. Ndizwa kuti mai wauya. Wauya zvazi kudini. Ndabva kwazi waenda komangara kwa Sabhuku mundende. Kuti kwazi inini ndakatengeserwa munda wangu. Ndibhiki. Akatengesa munda papi? Nditoona kuti makadidi nikumaitira. Akati hapana mai. Ndinotopaziva nekumakaita. Zvakanaka. Saka munda watengeswa ngeupi? Akati kwazi kutengesa. Ndikati inini ere size yangu imini kuti nditengese munda ivhu. Kana kuti noande kubatsira wana wangu andichina mwana ndiye mwana wangu ndakapuwa wauya ipopa. Wati ndoda pekugara. Inini kaidizvo. Andakamboti tsamu. Ndikati kazi ndiyo zvotodaro watoenda kujenya. Ndiri kumirira kuti aiwa inini ndine Sabhuku wangu ini chakamberi. Ndio kune mhuri yangu ini. Ndio uri mamutende. Ndikati hai zvadaro maSabhuku aripo. Tichachitorwa. Tombobvunziswa. Kuti maSabhuku anozozviya ndio anotanga kutonga nyaya. Akanga atadza wendepi? Kwacho. Akanga atadza panodipo pamagumo. Mufunga munesono zvisa ndio mupendero. Tagarira. Tozongotsamanisi yauya. Wati wewe wakatengesa munda wako huku. Saka ambai kudara. Zvese tirikutaura Sabhuku. Sabhuku endizvezvi. Sabhuku notewa. Zvisi. Ina ndinowa nyaya. Andito ndiri kupuwa baini. Wati zvakanaka mwana waenda. Kudariko. Wosvika. Utara tongwa nemukana nawawo. Zvatonga nemukana nawawo. Unoti inini handina munda ngewa mai. Munda ngewa mai nababa. Baba ngachi. Ana munda bai ndine munda ndakapuwa inini. Zvikazi iwewe ngoti mai wako haachaoni razibofu. Mai wako haachazwi nzeve dzake hadzichazwi. Rasa haachafambi wakuramba ari kwako. Saka iwewe ndiwe unenya. Wadikani ndakapotirwadziwa wadikani. Ngekuti uchirema wacho ndakaita inini muzi ndofunga munoziva kuti nguva yatakatina yanga yakaoma. Zvakanyanya kwazvo. Handi nyore kuti uchitsikwa uchizopona. Mwari ngaakudzwe. Ndakamutaurira uko. Asati yapinda ndikati shamwari namai ndakapinda kuomba panai. Takabuda ropa munzeu dzangu. Mazina angu akazi atibvisi baisi. Tinobvisa aya kujenerali. Ndizvo ako ndiri kwazi inini ngekuti ndiri bofu. Ngekuti inini ndiri hatichafambi. Nenzee dzacho hatichazwi. Nzee dzangu dzakadhudha inini kuita mafandika zvakaita matsatse uye unopenya ari kumabvasiwo. Madziso angu ini. Zvina ndawo. Mazuva angu kwamukana nawo. Ndikuya chitaura. Unoti inini handiiti mai angu asi kushandirwa baba unoshandira ega. Wamba pano. Harisi bofu. Hachisi chirema. Zvese zvari kuita ukurima zviro zvake. Wamba pano. Sheshakambe wakauya akandibvunza. Ndauya nyaya iri kudini. Ndandobvunzira zvakaita. Ini handinawo chiro. Handisati ndambowaona kundozwa kuti wari kuenda pamukana. Na James wake. Ndiwo aindodaro James waSabhuku wawo. James wake Sabhuku wake. Kusvika. James zvaramba ari James pachina baba swini. Zvadini? Ndisabhuku ka. Sabhuku asi haazopindi pakuti awe baba. Hauyera achitorawo. Tichizwa nazvo. Kuona pakashata pogadzirisa. Saka izvandowa James ngekuti. Ndikati nini Sabhuku handina chiro kuziva bani magari ndakandira pano. Kubva kwakandira mwana Jenya asungwa kuti iwe ndiwe une mhosva. Ndana sono ndakagara pano. Handizive. Akati zvakanaka ndotoita sei. Ndati apeno ndimwana wako. Ndiri kuda kuti vatwa waenda Jenya. Ndio kuya nemapepa. Ukaenda ti Saturday, Sunday, Monday, Friday. Nokodema silipa akazoya pomba pangu. Mateno.
matendo. Tikati sekuru kazi hii ndio ya moro. Tikati zaki zikazinda tuma ndi James watendesa mapepa ya kwa Chidau. Tikati wadi nikuya yetu. Kada wewe nao sheka. Kaza wati ndi mfano kuti mwendese mapepa chini. Takandeni. Ndakatambira mapepa. Ndikadai zao James wa moro wakauya wakaereka. Tuzunga kuti taura hizo kataura mapepa ya mchasisi. Taura hapo kundotitaura basi nini? Mapepa. Amtore changani. Mapepa akazodzoka achizibhiginga adzoke kudare kwachangamire awena mai. Ipo kudare kwacho takanga ndauya ndati mai ndiye muridzi wenyaya ngapiwe Samuel wakazonza kuti Samuel kwandiri saka ina nozoenda kudare ikoko ndichimira kuti mai apiwe Samuel saka ndio pakazogumira nyaya chameta wakazopa mutongo takazongonawo mutongo wakazouya saka mai ngaapesa wazi maskwata isai maskwata pamda pangu hapo inini ndakapuwa munda inini ndakapuwa munda wangu ngewangu ndakapuwa ndisekuru Chidau na mbuya Chidau ngekuti ndiri chigumisirwa chemunda saka handidi kuona maskwata pamura pangu ngato bezvozvo ndikati mazuva kuchina sikwata ere pazvakanaka sikwata chini ini zvandakaisa muriwo ndii ndasikwata ari kushamwa Chidau inini hapana chakashata ndio kwakwenda kuna sabhuku wedu chakambeni nemapepa aya ndinoti saka wasi kuenda kuna sabhuku wangu saka wasi kuya pano pamusha pano wari hatizinge kuti pamasikwata haina sabhuku haina ishe haina mambo saka wari kuti tingataura nesikwata inobatsiri haina sabhuku isusu ngatiite zviro zvedu ndakazvigashira izvozvo mwana kuya kwaita mapepa ndokwakwenda nawo kuna sabhuku unoti ndazvizwa ini handichazvigoni zviro izvi imimi nyaya ndakutaura ngeyekuti endesai kwamambo zvione kuti mazodzingwa zvinga zviri mumaoko mwamambo kuti wadini asi mambo uno ari kuzviziva kundiwo zviripo kune kupinda kuti inini ngekuti hapana havari kuziva kuti sabhuku yenyu wari kubvomora yachienda naye kosungisa uko asi munhu wangu imhuri yangu ini saka ndoita sei chiendai pashi kwamambo wari kutoma wana wangu nemapepa aya vanoti tazviswa kwakugadzira zuva ndakauya musi wa 23 saka muri kuona ndiri pano inyaya yamunda waibunhaka yakapuwa murume wangu nemurume wake kuti iwewe mukoma unogara kumadokera nemhuri yako akapa mwana wake mukumba unoiziva wana wakarima ipopo unozviziva pamunda uyo akapuwa baba wakuchiti wana wangu ofa wakazotanga ndisekuru Chidau kwakutera mwana wangu kwakutera mwana wangu kwakuchizotera mbuya kwazotera murume wake kufa waugara kwazotera wangu kwazotera tiri mushaini saka ndiri pano saka ndiri mumusha mwamambo mutasi ini ndakaziya mbe Alright. Asa Egypt. pamusoro inini ndini Edith Chidau murume wangu ndiMarshall Chidau zviri kutaurwa ndimaikuru izvo sekuru Chidau wakafa should be 1986 ndo pakashayika sekuru Chidau ndichisvika mumusha inini ndakatosvika kichini yakatobikiswa maikuru iripo kudai ndichitaurwa kunzi ndomwe takabikisira sehistory yepamusha ndo petakabikisira maikuru wakuru asi tanga tati imimi semunhu mukuru maikuru chigarai muri payati imo munenge muripo maikuru akati inini hangu semunhu mukuru ndoda kuti ndogare pangu ndega kwabva kwazouya nyaya yekupa minda maero nemadhumeni minda yakasevhwa maikuru wangu inini une miyawo minda muno wakusaidzi rekumusoro kuno ndokutogara bhiki wana sekuru Chidau wainourawo pondiwa
Ndakangosvika zvakadaro mai guru echirima kwawo, mwana mbuya Chidau achirima kwawo. Kuroorwa kwendakaita. Kwachizobikiswa mumusha, kwabva ndachinogara ndirimo. Zvikazi hino izvo mai guru akabuda, iwo ndiwo waamuno mumusha muno. Yadhi ine yadhi yadhi ndosara uri muno segotwe kana kumunda uko. Ndokuti zvawasara uri muno nekumunda ndiko kwako. Pataurwa ndimai guru apa kuti kwazi takapi baba Chidau wakati mukati ndakasi ndiyo hapana ndakasi pakati ndiani aitaura izvo tinoda kuzoti ndiani sikutaura pekuti pemunda apa sekuru Chidau nambuya Chidau pendakauya mumusha anditi mazwa pane nyaya yacho. Iwowe masho hauchabudi mumusha muno nokuti handichina umwe mwana womukomana. Mukoma wako wane stendi yake nemunda wawo. Iwe wochisara uri payadhi pano nekumunda. Saka pataurwa namai guru apa pekuti takazi nababa ngativhurirane ngepakati, ipona apo ndiri absent napo. Ngekuti kudai pakazwapo tomboti kudai zvazvakazwapo. Nanhasi uno inini masubscriptions epasabhuku eminda ariyo mazuva ano aya pezvakangotanga nanhasi uno ndiri kubvisa kuti ndizotoziye kuti kumunda inini kwane wariko. Kunga ndoda kutobvisa masubscriptions kuna sabhuku ekuti emusoro emwana wangu womukomana nekumunda. Ndope ndakasona kuti ya mumunda mwacho ane cabin mwato wake wa cottage yawake wamo. Okay, kwa chibvunzo wa sabhuku kwa mumunda zvemunenge madai. Zvikazi ndozvo ndakangoona muzukuru mwanangu ndozvirimo mumunda umu. Saka ndakazoti kuna sabhuku saka todii. Zvikazi endai mobvunzisa. Kwabva ndazoenda kobvunzisa pana mai vamwe vari wakawaka ngepamusoro kudai. Mai iwona ndiwo vakanditi wemuri kuona wane cabin yako munin'ina wangu ndiye rugaraka. Patori nanasahwira wangu shamwari yangu itori nomunda wakatochekerwawo paruchi yapo. Asi isusu wetakaona wetakataura naye ndibhiki ndimai wari pamusoro tikangoti mumbuda masangweni ndimo maari kugara maiwa. Saka inini petakazoenda kwa Mukahanana nyaya yakataurwa pashe Mukahanana shuwa mwana wanga ari akataura kuti zveshuwa inini handisiri ni muridzi wei muridzi wenyaya ndiani Mukahanana akati aiwa izvo yadai haina chakaipa sisi takuchita samoni rinobatana Elizabeth wouya namai wako wouya nevanhu wacho vari pai wari mumunda mouya mezi tochiona kuti toironga sei nyaya yacho kuti inotongeka sei. Masamoni ari kuzi akafamba masamoni akauya wakapiwa masamoni kuti masamoni kupiwa kwawakaita semunhu ndisiri muno. Masamoni iwona sekuzwa kamwe makuhwa akaenda wakaisa masamoni kuna sabhuku wawo amene kuti chii chakatora nzvimbo izvo zvanga zvisina ndani ndiba izvo. Saka ndakazongosimuka chibva ndaenda kwashe Mukahanana hawana zvawo kuuya. Kusauya kwawo ndokuzonga patongwa ine absent pakazonyorwa mai ekuzikwazi my eviction samba ekuti vanhu ngawadini. Ngekuti dai munda tanga takagurirwa kuti uyu kwake tiri kungoti uyu semunda wedu uyu rubvisa 5 yeruti ndichibvisawo 5 yeruti yobva yapana 10. Zvino munda inini oro aron ndindi kubhadhara munda kuteedza zvandakasiya ndanini. Alright. My question is kuti ndazwa parunzi pamunda papa chirimwa up to 2023 anga chirimwa apo ndiani Inini kuona kwangu handina kumboona pakamborimwa kusaiziya kuti pamugore rendakazouya racho pamupaka pasikachadini. Asi pekuti twini rake rakatombowaka kumunda zveshuwa rakawaka rumu yayo hwayo. saka akawaka one room ikoko ari ani papo wakauya kubva kuHarare semataura aita maikuru ari mwana ari kuwaka pari mumunda masekuru Chidau wakatouya aiwa izwaimbe Posheni yani. Posheni kana ulika mwana abva kuHarare achiuya achisvika achiwaka ende inyu you are okay with that.
It means kuti munhu yapiwa zviri above board and chinhu ichi hachisi chenyu ndosaka musina voice over that thing. Saka kana akatowaka chete makatowaka munhu tinotiziva kuti mukamusiya arimo we want to know kuti authority yemunhu akapa munhu iye anga ine authority yekupa and kana anga ine authority yekupa the reason why that you did not contest it means kuti that thing that was done above board. That's why makashaya power of contest because maiziva kuti hamuna simba over that thing. But dai mamwe simba ndo that's the first thing chemaifanira kunga makarekutanga ndoda rekutanga iroro kuti pakawakwa imba iyoyo yekutanga ndomaifanira kunga siya iya ndepani. Saka the fact yekuti makati mimi maona pari kuwakwa handisi mwamanyarara kusvikira muwake wafa handisi muwake azofa ndomakutanga kutaura ndepamwe muwake haana kufa ariko but what happened nechikicheni yakawaka sezvakaita ngechekuti pamusoro ipapo pakaita mazuva ati wandei sezvakaita ngechekuti mazuva akawaka mwana uyu handiti vakatouya kumba kuya kuti baba munini mwana urida pekugara urida kuwaka apazwa wanga achipo baba mukuru mazuva acho iwonawo anga achiri baba mukuru wanga asati yapera wanga asati yapera wakauya wakasimuka naiye chidawo handizvo zvikazi kuti mwana ada pekuwaka tingaregererei kuti awake kondiwa rababa riripo. What does that mean? Tiriyo mwana chidawo tosaluta what does that mean? Norewei mwana wamunhu shaka which means kuti hapana chi hapana muvhivhi hapana mupambare hapana ona wana vari zvakafanana wana vari kubatwa zvakadii pane need mwana unopiwa pane need mwana aringodii aringopiwa ndozvazvokutaura kuti murume wenyu nemurume uyu wakaenda wese wakanopa mwana pekudii pekuwaka pamuri kuclaima ipapo it means kuti patori agreement pane co-ownership yechi yedhiga iroro because dai ranga risina co-ownership rode rakangozaiwo kundikwamai kuti ndaimukumbiri kwani kwamaikuru kana kuti ndaimukumbiri kwani kwamainini ndo zvinoratidza kuti apa pandipaningi apa ndipaningi but the fact yekuti wakomana wacho wakatoya wari toti wakapa handiti kwakawaka kwacho ndikomaa kuti ndokenyuka ndiko kapo papakawakwa kicheni paakawaka ndo zapizwa imbuya beside this nekuti ndimambuya chidamu handiti ndikapiwa nhasi apa dhiga iro ndikawaka kicheni yangu apa kicheni yangu ikazopwanyika ndawaka imwe imba kusero hazvibvisi ownership yangu paimba papa nzvimbo murikunanyandiudza kuti hazvibvisi chii ownership yangu pandambotanga kuwaka ndangutandura kuwaka pasi ndazoona kuti kuri nane ndekupi ndeuko handika asi ndazowaka kuri nane kazvirewo kuti kwandabva akusiri kwangu it remains my property. You cannot claim that one because the property yakato allocated. That property was allocated above board. Amona nyandu toto. Kuti kana yakatombowakwa nemunhu ka pakatopiwa munhu zvamunoziva kuti pakapiwa ningi. It means that that place remains the property of that person. Haisiri vacant for allocation. Yani munhu. Saka dai kuruzi munhu wekicheni aine mwana andiri. Ndiye ane right kuti mwana wake anogara papi. Ipapo because nzvimbo yakapiwa zviri above board. Haina kubiwa kwe. Ini ndiri kuti dai kuruzi nzvimbo yamunotaura nezvayoka. Inzvimbo yekutoti ukuri vacant. Muri kurwirana kuti tosheya sei. Kuti ndikuona issue inonge iri kwaso ngaira paka. Inenge issue yechi yekuti parakaroketwa dhiga. Pana rufira kuti rakawandira uku. Kudarika uku. Kana kuti website uku wapiwa wakawanda. Wapiwa wakawanda. Uku kune chi? Uku kune wani. Saka tinofana kusheya zviri equal. But tisingazivi kuti wakanga wachishare during that time wakanga wachishandisa which model. Vanoshandisa model kumoti uri mwana mukomana apa, uri mwana mukomana apa. Wasingaiti zvokuti kwamaikuru kuno wangani, kwamainini kune chii, kune wangani.
izvo ndo zvinokonzesa problems at the end of the day. Kana kwamai kuri kunowana vakomana 4 kwamainini kuina vakomana 6, it means kuti mainini achapedzisira ndachi aita 6 portions, wakoma kwake kwamainini kuchita chi 4 portions. Saka ndo disparity iripo pa-allocation, the model of allocation that was used. Mukona nyaya ndizvo because inini ndoti fact yangu iri kuti kana imi muri kutoziva kuti zvoishwa apa pakapiwa munhu akatovaka chi kitchen ipapo, hapana pamunozonditaura futi kuti munhu uyu akazonzi atorerwa pakadii pakapiwa. And what does that mean? It means that that thing remains the property of the person akaallocatwa chinicho. Andizvo ano inini ndinodzira nemafacts. I deal with facts. Zvamunotaura ndozvandokubvunzai, handibvunzi zvemusoro pangu bai. Handisi kupokana. Pendapokana ngepekuti zviri kunzi vakadzika vachienda vachida vachi. No, isusu zvekuti izvo zvomunozva kuti zvinonesa chii. Zvinonesa panyaya iyoyo ndekuti tese we are not there. Yes. It's your word against your word. And she can use it to her advantage because imi mamusati mamumusha. Arikuzi pakaitwa allocation iyoyo and imi mumusha mamusati mamu. Saka hamukwanisi kumira muchitaura kuti handizvo. Andikangona. Saka anozvitora izvizvo seadvantage kuargument yake. Saka tikada kuzvitaisa manje imimo pamuri kuti pakazozi iwewe ndiwe mudiki ndiwe kusara munomu ndiwe mudiki wozorimawo nechi handisi manga muriwo chii mega nambuyani chidau nasekuru ari chidau. And these ones cannot dispute that because vakanga vasiri chii. Saka it then becomes a case yekuti it's your word against yechi yeword. Kana yadaro manje haichavhiki because munhu umwe naumwe auti zvese zvandinotaura zviri zvese zvandinotaura zviri chii samudenda zviri correct. Andikangona. Saka isusu tedu kuti mamuni muchitaura paya isu tinongobata akatoti aka maybe kana kutibatsira panyaya tobata futi kapi ako totikana kutibatsira panyaya kuti tibude nechii neconclusion answer yatinofunga kuti isusu iri chii ndiyo inobatsira kuti vanhu vagare zvakadii zvakanaka. Saka inini pandangoona chete pandinotora pamataura and I am happy kuti mazvitaura because dai anga ari munhu akasingazvitaura kuti mwana pane mwana akatombopiwa akaita sei akawaka kitchen papi ipapo dai mamuri umwe munhu mamusikazvidii mamusikazvitaura. Saka kana chiri chokwadi zvinotibatsira izvizvo kuti kana takuita chii zvinotibatsira handizvo handizivi pane chimwe futi no chichandota ndechekuti pamwe pacho it's not necessary to bring in masabhuku because ini zvandoita manje kana ndodhira nemasabhuku ndinoda kudhira nemasabhuku pavirgin land parend chi no means chi land ndiyo yawari in charge not land inechi inaona kudhara because it becomes private property then sharing a private property nekasheri kanoita sabhuku zvakadii zvakasiyana because sabhuku ane mandate yekupa munhu pekugara asi pasina chii pasina munhu. But kana yaya yefamily yekuti family ndiyo iri kuziya kuti madimburana yatakaita then sabhuku doesn't come in because sabhuku only comes in yekuti kana anga aripo akaita a witness to the transaction then he comes in. But kana anga asiri a witness to the transaction then he becomes andikambona ndizonto ndechida kuti isusu pakadai apa dai kuri zimuti pane umwe wekwani wekwa chidau handitika ano zvaanodii zvaanoziva kuti chingodii chingodaro zvinotibatsira izvo. Yes, already. Pamusoro changamire. Yes. Wadare wese muri muno. Pane ka misrepresentations of facts kaitika. Nyaya kuunzwa kwa yakaitwa kwatiri ine phases 2. Phase 1 ngeye kutengesa state land. Phase number 2 ngeye ma protocols emumusha mekwachidao. So kuenda kwa yakaita kwaishe mkahanana yakanga iri based on kutengesa minda. Iyo takati isusu tirimaka students emtemo ndino tiridziso la mambo mutasa tiridziso rehurumende
tiri dziso raishe pangozi pakutengesa nyika isusu tinoziva kuti nyika haitengeswi. Tine mitemo iyi. Wekutanga iCommunal Land Act inotaura kuti state land haitengeswi. No, izwaisabo. Matakuenda mkwao. Takuenda muri too technical. Kana makuenda muri too technical, it becomes very difficult. Why? Because mukati mimi the second part ndeyekuti pakaitwa nyaya the sale of state land. Then we need to know now who was the complainant. Because this complainant ari kukomplaina pamunda pake kuti ndatorerwa munda. Ndiye here the same complainant ku issue here the sale of state land. Because zva zvino zviri true. Ili kana ya government ndiyo inofanira kunge yakusuwa munhu atengesa land yawo necase yefraud. So tuti isusu in this case who was the complainant yekutengeswa kwechi Munhu aoita complainant uyu ndiye akauya kumba kwangu. Ari kuti mumunda mangu mane maforeigners vandisingazivi. Wekutanga mwana waChiGumundu. Mwana waChiGumundu ane makore indasikatozvizivi kuti ari kugara mumunda neavo. Ndaitofunga kuti ari kugara payadhi pamai wake ndichitotambira mutero wemwana waChiGumundu. But ava pavakazoya achiti ari mumunda mangu. Ndopandakati mune ukama here nemwana waChiGumundu. Zvikazi hatina ukama. Akapinda sei akatengeserwa. What I'm trying to say is that we can open a Pandora box if you are not careful. You are not careful because we can simply do an audit, Mamdenda. How many people are getting this stand one guy? And what did you do with those people? If you do not action on that, then tell me why did you act on that? Because if you are applying the law should be applied. If you are saying no to the sale of land money, Mamdenda, make it a point of this for everyone. And everyone akatengesa stand money, Mamdenda should be sued. You are quite right, Changame. Yes. Imwe inogona kusaishika attended, but ikangouya yatouya iri kutozi atengesa because wana panopanana miminda already wanopanana pachezwa. Zvandikuramba sabhuku ndezvekuti ngatisataure zvinhu zvatisina ndosaka nani nazvo uiri mutaura kuti uyu akauya akati minda yakadii yakatengeswa achitaura kupi kwamuri imimi kuti minda yakatengeswa. Handiti did she provide proof yekuti munda wakatengeswa musi wakati nanhingi for so much? He has the written chi. And what did he do? And adaro zvikadii arikamugona because munokonda zvatotwara we need also to separate these issues. Some of these issues are traditional issues. Nemamwe they are criminal issues. Because yamaona watamba nayo yefraud. This is a criminal issue, it's not a customary issue. So you cannot exercise my powers in a customary law court which is a criminal issue. Amusibabata panduta. Amudhiri nenyaya dzeinheritance wealth. One. Amudhiri nenyaya dzecorruption by me. Two. Amudhiri nenyaya dzefraud. Three. Amudhiri nenyaya dzestock theft. All those are criminal offenses. Dzinofana kureport to the relevant authority. Tine edu atinoti macustomary laws. Atinodi watinogara pamwe chete noita sei ndopamunoona kuchinzi basa rasabhuku. It's not to criminalize. Handiti basa rasabhuku nderekuyananisa.
nekuadvisa wani kuti ichaukuita chamwari yamhosva inokusungisa inodai ndo basa rani iroro. Basa rasabhuku is not to criminalize. Yes, immediation ndo zvaruke zvinokubatsirei kuti zvimwe zvacho izva tinozoona tinozvinzwa ivi nyange munomu tinozvinzwa kuti munhu ndakati but it has got nothing to do because it has to be reported to the relevant office. If it is not my baby, I should not delve into that issue because it's not my baby. Changu inini ukauya ukati tapumana panapa ndo dzangu tanyengerana handedze nekuti minda pane gakava rechirelenji andika ndodzeizvo hatizogarisana zvakanaka tabirana uya ubira kwangu adai ndo dzari dzedu. But when it comes kunyaya yekuti pana atengesa land, I refer it to the relevant office. I don't entertain it. I refer it to the saka kuti imini murubona ndikuti you don't become a complainant in a case where you are not cited. In this case you are not cited as a complainant, nor are you cited as a respondent. So you're out of this case. Kana paina an issue need the sale of state land. Anonozvolisa docket to the relevant office. Because akakutora imimka andisi imimi, it's either you're coming in as a witness because you witnessed the transaction. As he complained that he ndo saka ndati sabhuku idzi dzakupinda idzi kuti inini I am a witness. Yes. Ndaona kuti mwinda pauya report yekuti pane watengesa hatina kugadza vanhu vadaro, handina kutora sabhuku avo kuti uyai but wataisi takashare nyaya iyoyo. Ndo saka takazoikwidza kwaishemukana because takaona kuti hatina capacity yekuti tiite sit for this issue because yaku involve fraud yekubira hurumende. Ndo saka takaidza uko. I think ngandikubatsiri. I think kuti nyari irambe muteke noteerera mai ava vatanga handi makaunza nyaya kwamambo mai ava because it's an appeal against the given judgment. Saka isusu ndo yatikutarisa iyo kwete the fraud part kuti mai ava vari kuti sekuru vakasiya vadimbura munda kuti komana mudiki unotora kuzasi uyanotara imi mai vaka muri kuwitnessa kuti zvakaitika muchizviziva here kuti sekuru vakasiya vadimbura munda zveshua zvokuti claim yamai ava is legitimate. Handiti macases ari behind ndezvimwe but nyaya yatinai muno muda kuti mai ava namai ava varoora munhu wani. Sekuru vakapa munin'ina mukomba eguru pekugara munin'ina akagara pamusha asi vakasiya vadimbura here munda wakanga usiri payadhi apa. Sabhuku aivanonga achitibatsira kuwitnessa. If you don't know it, then you don't know it. Ndopetiri kuti pari nyaya dzine tulikatasa judgment ya but ukati the case yatakagarira munomu hatitonge dzisina umhanga yaunzwa neawa judgment mukaitasa pekugumisira iri kuzi land yamakapa vanhu that was an illegal sale. Izwai zvebaba izwai baba mirai sabhuku judgment iyi haichashandi baka renguva yamunomu zvafanira kuti haisipo ba. Isusu takutarisa kuti zvayakaitwa kaitirwe kayakaita ndizvo here kaita because ika muri kuona zvinotaura nyaya ikabva kwaheadman munhu asakagutsikana anowapira kunoku. Saka kana aapira kunoku munhu asakagutsikana futi anoramba achidii achikwira. So isusu when we do kana yauya kwatiri tinotarisa mamiriro yakaita nechii andira zasai maona handina kudhira nechii neissue dzefraud nechii ndadhira neissue yeownership. Ndo pane nyaya idzi izvi zvimwe zvezvekuti fraud nechii izvo zvazvimwe zvekutsvagirana zvekutsvagirana but ndinoda kuziva kuti ndepani chinokupa simba locus chinokupa simba yokutaura nezvemunda uyu chii unaro here simba racho kana kuti haudi hauna. Ndosaka ndati mbuya wari tua ndo vanhu vane macounter claims wari tua uya ndepangu
uya kuti ndepani ndipako saka patawo pamukana kuti wataurika isu twati kuda kuti establish kuti zveshuwa muridzi wepapa ndiani anditi vakaona zvizo saka taona apa tataura pawataura uri true tatoona kuti chiripo chekuti panzvimbo yavari kutaura nezvayo pakatopiwa munhu pana owner atoripo. And what does it mean? It means kuti vari true havasitori maowners this land muridzi weowner weland iyoyi atoripo and that person remains the owner of that land. Saka nyaya yawo yavari kurwira wese vari kunze hawana locus yekuti varwire nyaya iyoyi. Itasiyai toenda pane nyaya yeownership yatiri yamati takubata ndiyo yatinayo. pane pakumudzwa namai vachiti iye akagara umu awa wakatoya kokumbira ndizvo zvamataura ndii awa wati imigara iri pasi titaure ndimuchiyasikuirirana awa wati baba uku akauya akatora murume wani wavo wakadzika kupi wakanopa mwana pekudi period. pane kanyaya kekusumwawo kuti wakasumwa sabhuku izvaizvotua angamona ndoa hatifaniri kutiti nyaya ye1 2 handitika itonga ndeye 115 iwe ri nyaya ye1 2 watotaura mastatements and we have already judged from the two statements wataura and mai ava vanombokukidza baba wataura zveshuwa neye baba wakauya wakadzika zveshuwa napamukuru wakaenda wakadii wakanopa mwana pekugara and zveshuwa mwana kicheni yakawaka ndakaiona ndinoiziva. It is that piece of land tikati aiwa muridzi akapiwa kicheni kamwana yakicheni ndiye muridzi wechii saka isapiwa chachigowese idei sabhuku raimba ndikuda sabhuku iye chakambeni you are also supposed to be sitting up anditi maifananga muri omese up because muri masabhuku 2 ane mafamilies 2 ane masabhuku ariko kuti ari 2 arikamona mune masabhuku 2 ende zvandakutoona manje muri 2 ipapa ndikutoona kuti pane nyaya dzichatoya hombe kudarika idzi ndikuona indi sabhuku ayi Mudenda. No, he is no longer Sabumdenda. He was acting Sabumdenda. Substantive Sabumdenda aripo. Anunzani. Anzani. Jacob Anzani. Nicodemus is the substantive village head and Mudenda. So he was acting in the Panemon. In that person there for Nongagara. Yes. But ndangozviregera nduzi no chiwano wani watumwa ndimirirei ndozvandaitira kuti isame family ndosaka ndangowabvumidzwa kuitese wakati but otherwise inini sabhuku ndotozva substantive ndiani Nicodemus. I know that ukatangoita kuti nyaya ite sei since the fact yekuti ano zvaanozivawo mukati mechi ndozvandaitira but what I'm saying is mukaona apa nditi munda iwo uritaura nezvawo uri kubhuku bani uri kubhuku bani uri kubhuku bani ndakabona ndakutaureka kuti ndine zvimwe zvandakutodiya zvandakutoona apa pane zvimwe zvandakutodiya but handizvo zvamadii mafambira handizvo mafambira because mukanotaisa ipapo kwai wana chidau michero munoendesa wani akangona ndizvo tatopedza mundenda secondary school primary school iri mundenda ine munhu muvani inonzi mubani Adi dinozi munenda richakambira.
handizvozvindene akapona ndakutaurirai kuti ndabva ndatodziona nyaya dzacho ndatokutaura ndabva ndatodziona nyaya dzacho aiwa hatifaniri kuita izvozvo ngatisapinze nyaya idzodzo kana tikutirane nyaya dzewani ngatiite nyaya dzewani dzemhuri zviri separate kune nyaya dzedu dzemasabhuku kana tiine nyaya dzedu dzemabhaundari nedzemasabhuku ngatisadzipinze mukati mechii tinoita biased ngona zvizva wozi uyada kusevha wake uyada kusevha wake saka hatidi izvozvo toti kana tinodirane nyaya tinodirane nyaya saka isusu tiri kuti panyaya iyi lendi yamuri kunetsana nezvayo ine muridzi yakapiwa munhu is not vacant land muridzi aripo ndiye amudhisaida zvamuda nechii lendi yake haidhisaidi nomwe muba handizvo hatina agreement we are agreed land muridzi aripo munomuziya ndiye muridzi wechii period nyaya pera